Iko zvino ndave kuona chiedza chakanakisa pamberi peupenyu hwako. Kuzvinzwa muzukuru. Ukangonoita zvandakutaurira chete, uchaona kushanduka kuchaita upenyu hwako. Upfumi uchauya hweka. Ndicheredza zvamataura gore gore. Edza nepose paunogona kuchengetedza hari. Nekuti mhiko dzataisa umu, hadzifanirwe kutyorwa, uri kuzvinzwa. Unokwanisa kuenda kumuzukuru. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.
Come on, go on, mate. A tungura machinco bada sna badara mari. Ah, only want to yasa chagoka, my remainder and only in the mari. Sagamotito regatta. Oh, and as I do, I'm telling my sister, my sister. I will. Shut up! Put your hook to see.
John? Chi chiri kuitika? I think imbava. Huh? Usende kokuti? Why not? What's wrong? I said the thief yange chida kuba mbutire mota. Usende kokuti? Ah, Ivy, don't be scared. Anti mbava yacho yenda here. What is that? Ameno? What do you mean, Ameno? E hari kai? E hari? I wonder what you happened to Momo say. You may be in Bavaya, yes, yeah. What's about it, Annie? How's you deserve a whoopies? Mary. Mary, Annie. Don't tell me you believe in things like this. Tambani Zun is man made. You will get all with this. You should get a man, your money. Jacob, I beg you. Cover up. She will send another money. Hey. Can I marry? You're going to be wrong. What's wrong with you? Is that your money? Yes, it's my money. I'm sorry. Saka pa andira kuzoziva kuti kwandiri kubva kwacho ndiri kubva kupi uyezve ndiri kuenda kupi Mubhuti imi mukwashi mukwane mazvinzwa endai munopengera kumwoko kutondipedzera nguva yangu Kuzamai wafunga kuti ndiri kuwada kana uyezve vamwe zvatisingaiti zvemabhiri wafunga kuti rodhese ndikashiya munhu wekubvunza kadade munhu ngadade nekubvunza kubvunzwa kunzi ndiri kupi Iraki Regani Muska Mbabang. Miraika, that the Gringo are we am name any much a majazo. That the Gringo Muska Mbabang. The Shatsoka. Oh, I'm sorry, I'm putting. You will say, I'm busy. I'm telling you, she won't judge on and she manyapanza. Just as she don't beat her, Marianne. People can do anything just to steal. Yeah.
Kwazve mushonga zviya zvapakupi? Iwo uzoti mbavha zhinji dzinoshandisa mushonga pakubaya. Is that so? Handi believe zvemushonga ini. Zvinoitwa nevanhu vari backward. Rega ndinozvidirira zvangu drink. Haro. Haro. Chicho kuti telefoni yangu ipo. Hapana. Hapana. Kungobuda mandaita pana apa, usara uchida kubaya baya baya ukafunda kuti komara kuti kwakupana. Anti zvo baba ndanchida ku. Anti zvo handi zvo chi. Ndomusika ndanisika diyo pana. Ipapa. Fone waitori ipi wewe? Ndai nonga. Kunonga? Wai nonga ku? Kumarara. Basi ati ronga nonge fone yakadai so iyo. Si. Kumarara ingangoita. Godobori. Nasi mandirangidza kuti munoita mapipi nezviratidzo. Aiwa simba munaro. Ini here muzuru? Simba ndinaro. Zvino mufungire kuti mushonga wamandipa uya unobva watotanga kuti ushande iye nhasi chai. Rondedzera tinzwa muzukuru. Maria ndakurakidzai. Yangoya yega. Makwenzi andinobata ini akakomba. Pari zvino hapana chawati waona. Ndine danho randiruda kushandira ndikaripedza iroro. Uchataura zvechokwadi godobori varipo. Ndinenye ambiri dzanisati ndataura. Ah. Taura hako muzukuru. Zvaitika nhasi zvandichikisa. Rondedzera tinzwe. Amunongi manitaurira zvoti hari yamandipa iya ine chikwambu. Ah. Une chokwadi nezvaunoreve? Ah, godomari. Regai kuita kunge hamusi kuziva zvandikutaura. Handiti matindinoisa hari kumashure kwemota. Wongu ndozvandakataura.
zvino mushure mekunge ndasvika kumba ndazarura bhuti remota yangu ndikashamisika ndichiona muine zimunhu rinotyisa chaizvo. Zimunhu iroro rangobuda rikasiya mari. Une chokwadi nezvaunoreve? Ai kaka, mubhuti remota yangu mabuda chimunhu chandaona nemaziso angu. Unoona muchinda? Makwenzi andinobata ini anobva kunze kwenyika chaiko. Ndinoroteswa mishonga inobva kunze kwenyika chaiko. Zvimwe zvainouya yakatakura ka zvinogosha. Godobori. Ticho chinonzi chikwambo here chandaona nhasi? Iwe? Chikwambo chionekwe nemunhu wese wese. Ndi ii kana kuti kwati kufona ndo kune inorira. Chimbomira kana ndimbofona wakomana. Kurira mani. Tongotaisa mhosva yako mbudzedu. Akakuroya akafa dare mupenyu yekunzwira tsitsi. Godobori pane imwe nyaya yandisandataura. Taura hako muzukuru. Hari yamandipa iya yapwanyika. Wati kudii?
haria pukanyika. Wakomana, musatambe ni matope pasina mvura, uruku zindu wachikomana. Iwe. Ndazungono ya pukanyika, mshire mwenge ndaona chimunu, chanduru taura echo chesho. Wasipari ila chikomana, uruku zindu kwe. Iwe ndio wasipari ila manji. That I just took Tamba Bara. That Indiana is a phony angum Brugua, and so does Tamba Rosen. That Indiana is a phony Brugua Mangu. Huh? No, you're so some jail. And look at any Baba Mugos or Tina don't scare a man. Saka and don't post a born of coming pinto. So, sing us what in game, quite the mambo's a good thing. Quite a wages. Usan Jairi, a mimi messy pan, can a pass nakuti, panemun at the tower road. I saw for you, Mbugandian. I'm squan at cuff. As Baba Mufford in the Gandaroy. Ah, se vai agora te pondo, tu não corrigir. Menino Baba, a de pinte mumba. Ah, não pude atuar, nyala. O pinte mumba? E o outro pinte Baba agora está o pinte mumba. E o outro pinte nyala? Panela no vestes, pana para vari, pana. E o outro indo oiga, o outro singa pichicaf. Cuscar, não na outra dia na casa juita moni. E o outro pude atuar. Não é tipo. Não é muito. Não é muito. Fabiano, mente. Ah, eu, o que foi assim? Não é tipo. Ah! Não é tipo. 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 Não é Pane zvimwe zvaitika kunze kwokupwanya kwari. Chii zvakare? Mushonga wangu uri mhari wabviswa. Haurevedzi chikomana? Ndizvo zvaitika godobora. Chii chaizvo chikumbotora nzvimbo newe chikomana? Uda kuedza matsimbangwe? Aiwa godobora. Zvese izvo zvaitwa nechimunhu chandiri kutaura chasiya mari. Handidi kuedzwa ini. Uri kuzindwa? Iwe ndiwe wasiparira manje. Iwe. Ah. Iwe. Baba, ndotaura chikwadi chokwadi chaicho. Mari nanga ndinayo. Asi ine zvandisisini. Mari iri ku ndiruda mari. Ndati vanyemba vari kuda mari yavo. Mari iri ku. Mari chaicho yoka. Banga ndanyatsondoitora zvakanaka. Zvino trouble yazotangira pandati ndiendere pamusika ndichitekedza ndotsvaga chii ndotsvaga furu pandati ndinotenga furutu riya furutu ndobva radonhera mupepabhegi mei meimwewo mhitsa saka pakutichirega ndiende ndinotora manje mhitsa yabva yafunga kuti ndiri chii ndiri mbavha saka uri kureva kuti mhitsa iyo ndiyatora mani mhitsa yapaona ndapinza rioko mupepabhegi a neni ndabva ndamhanya ndakananga pane imwe motokari yanga yakavhurwa bhutu rekumashure vakweshe haizvo zvandava kuzoteera tunyaya toyoto mukomana wenyu saka zvazoitika ipapo manje ndasvetukira mubhutu muyawo manje muridzi wemotawo hamene utabvone kupiwo saka ndobva angosvika kuvhara pai bhutu remota ini ndirimo mubhutu imomo manje ndiyeneni ndirimo mubhutu imomo kana kuti ndize kuti ndazingira kuendwa neni kupi hapaitanda ndichaziva iwe girini ndati vanyemba varikuda mari yavo shuwa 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 mari yenyu mangwana munoiwana ndapromisawo vanyemba mari yenyu muchaiwana mangwana ndichadzoka mangwana acho handidini nezvekuti mangwana ndauya pano mangwana ndichazoburana nenyaya iyi ndongodzoka panapa mangwana ndadzoka mangwana ndadzoka iwe girini Baba, ndinochinja tsakuda.
mushonga uyu ndokudzinga mnyama yese iri pauri Hansi wanzere kudwe ayo ndo zvauri mushonga wacho unopenya zvekuti Napenya racho ingazonyanyawo sekutaura kwandamboita iko zvino takutotanga kutogadzisa kuti mnyama yako iwe ipere iko zvino chibva pano ndofanwa kuenda neomba kwako nomugadzira uri kuzvino Munza zvitike izvo zvigodauri. Chinokonesa chi? Pangwe ino ndiri kugara nemusikana wangu. Saka manje andiduta zivo ndino yangu nganga. Ah, iwe. Chakai pa ipapo chi? Pana zvika zvive nganga. Ah, zvino makisa kani godobori. Yeah. Musikana wangu ndiwe chisaladi ka ndi vanifunga kuti anoapprova kuti ndi ndiendo nganga. Ah, iwe. Uri kundishora? Iye wakani godobori. Ndino zvirega izvi ukasara uri pamhini. Uri kutoshora ini ndiri kutoda kukuyamura. Ndino respecta zvamunoita godobori. Asi please. Zvamuda kuita kumba ka. Daita zvita mangwana. Ini ndichaitawo kuti musikana wangu ambopabvawo mangwana wese. Chinono chinengwe. Zvinhu izvi hazvidi kunonokerwa. Pamba pako iwe panoda kugadziriswa. Uri kuzvinzwa? Não se vira manguana quando o dobro. Ah. Saca. Ao fazer isso, nos ameaça o mesmo. Ah. O novo fã não ocupa a água daí. O sol é manguana. Não ocupa. O sair tem que estar ocupado. O que é o azinho velho? Gringo. I think the best thing there could be. E o que se há com essa pá? Ainda tens o que eu não me pago. Ah, bagunça por mais amizade fungo que você quer para. Marinho engana na taura angu da ronda que te marinho de manguana. Ah, da neta nem Maria. Muito só tudo passará por apela pan. Subram. Hey John, I missed you. I missed you too. Got you wrong, Miss Nigel. Oh, yeah. I'm sure I'm going to just imagine. I'm not a boy. Saka. I don't know if you're ready to eat a baby. What is this? I'm going to eat a piece of my own. Saka ndazongo pfuura nechipatara handizore mafuta. Mushonga wacho uri kunhuhwa mandi. Haa, ndozvaunoita. Hauna kukwara zviri seriously? Hano, no, I'm fine. This is actually a precaution. Okay. Excuse me.